vanhu vairidza masongs angu and they attacked me and then ndikanomabereko angu akasaina consent kuti pane chinhu ada kutoita akapedzisira kuitwa 50 years ago, you understand? Because ndaifanira kubviswa bhonzo remusoro and they put it mudumba nditi so that they clean ropa raklota mumusoro. Saka wakaudza vanhu boys ndakambobviswa bhonzo remusoro ndabewa nebangu aida clean ropa rakanzi musoro wakurisa rakaiswa mudumbu chii ndikada 3 months pakavharwa neganda inoita kunge lie zvekuti unongochifanira kudai so kuti guys dumbu ranga riri apa, bhonzo ranga riri apa. You understand? Bhonzo rakatozoiswa apa doctor vakatopromotwa inini pakaitika shura ndakararama, you understand? Then pakabviswa bhonzo remusoro ndeapa. This bhonzo rakabviswa ndeiri, you understand? Yeah. And they put it here. And luckily enough, ndobva ndararama waziya. It's some of those things I grew to understand, you know, Ziaga. I know. Yeah. It's not like inoitika mu life ndiye kuti chi. Like pane chinhu chinonzi bad blood in that. Like iwo sotomboitere yekuti chi. Kana lese kana kuti mu class kana kuti uchikura kana kuti uchitaseka. Pane munhu unongokangorengana naye kana kuti chi munhu unongositese usingangotaure naye kana kuti pamwe kana for no reason. Zvakafanana kana nena ndikuona zigo. In sparks chaichai rozotika. If we were to put kana kuti career yangu pa side and my brand. Personal nditodzifarira. The other day mfano wangu sei nakatozomeshana zvinhu. Uzoti atisatangotara nezvemunhu hapana kana week like few days ago like takasangana mutown like mena Seke Road ndatanga kutotsanangurira chimfano wangu kuti ukona Sparks is the person ukuthi like mfano wangu nyaenda kutsanangura pepe like pandakazenga ndakusangana nema problems ndaisangana nawo ndina Dr. Bond chita se ndiye akazenga kuita interview chichapana vangu chipepe vakupfeka uyu akaita se akanyora uyu achiti Gonzi akatidai like nobody knew the real story kubata. The other day it was like the Chillmaster interview. Wakamboonere pano pekuti guys unozoti nini I'm a journalist. No, for instance, to be honest, guys, to be honest, I'm a journalist by profession. One thing I know about journalists is that journalists are apolitical. Yes. You understand what I'm saying? But ndogonotodza vanhu vese kuti dzokerera kana interview ichi Chillmaster na Sparks mumbonoona kuti like Sparks because Sparks are kupisa. Ukona like zvakuzoitika netechnology yamazuva ano talent can always beat everything. But kana takuti tiri kuchikoro journalists are apolitical. Meaning kuti like they don't take sides. You understand what I'm saying? But ukatotarisa kana interview iyoyo uzoti ndega ndakatoita kudai ndakatokata interview ndikata like you understand what I'm saying? But it's like zvinhu zviriko waigeta zviriko kuti Sparks ndakatokudza kutoti inini yeah, of course ndine zvinhu zvakawanda zvekuti inini like I do for my career but unozoti music business yakazoitika kwandiri mudhara like inini ndichitanga to do this music thing like it was just talent ngorepera vanhu kana mumakona vanoti akaipa like I just love the music and hazvina kumbobvira zvachinja kusvika nhasi zvekuti be it kana ma-issues ese anozoitika nekuita sei and be it competition or if people are to say kuti Gonzi akatadza izvi mucareer make ina handitozvibelieve because I know kuti nyaya yekuti when it comes to music it's a passion for me, you understand? Everything follows. But kana ndakakudza kuti nhasi interview yanhasi ndatomboya uda kutomboti like okay like ukatarisa ndabvunzwa nzi pane zvaunoda kuvunzwa ndati chi that I want you to ask me everything. Yes. Pamusoro pekuti I feel like zvinhu zvese zvinenge zvakaitika to do with Sparks as a journalist and Gonzi worked negatively. Like zvakashanda negatively kwandiri Gonzi anditi. The best way maybe kana pamwe yandinokwanisa kungoita give back to the people is when kana kuti Sparks aripo kudai kuti zviri kompeso wangu. Let's talk about these things. What does him that? Let's talk about these things, bro. Let's talk about everything. And journalists should be apolitical. Yes. But that's only according to journalism yeku chikoro. And it's just like kuti ukaenda pa radio station. Unogona kungoenda kana pa Star FM ukaona kuti the most powerful journalist wepapo hana kumbobvira aita sei aenda kuchikoro for it. Unogona kungonzi back door kana chi. But at the end of the day what counts ma numbers.
Because ndakaona Saka inini Mijo ari ndiri munhu, majournalist. so ini pazvinhu zvese zvaitoitika kwandiri kudhara, like ndiri munhu wekuti I could see kuti okay, Zigo is coming from this side, like I've always been a fan in the sense yekuti inini chindaitocheka chidakona kuti okay, like politics kuri kumbonzi chienji okay today and because semunhu wekuti I'm a journalist, and then I've been also observing from kuside kwaSparks, like ubaba zvakatanga, like ndiri munhu wekuti like prior to 2020 and like I was a fan because I'm not too confident about everything and it goes deep on everything, you understand? So pakazonoitika yeah it was just a disappointment. Okay, ask kuti nyaya yekuti kuchita oniko kana a teamwork, okay, all right, plus ndi journalist from Madzibaba bond, saka ndichitofollowa kudaro tichitofamba tichidai kana takutotaura zvegraft Zigo naSparks muri kupisa boys because mukutora manumbers. Mukupisa because mukutora manumbers. But ndara munofunga imimi kuti pa music area yenyu amuna msana mambagadzira song kana masong anondinakidzera inini. Okay, should I give you an honest answer? Inini ndinotofunga kutoti iwewe unotozviziva kuti Gonzi akapenga, ende akapenga last, ende utori nemasongs akawanda aunoda ati Gonzi, andoziva. Exactly. But in the process yekuti uri munhu wekuti andisandambosangana newe, waigeta, I feel kuti kuside recharacter yangu nekupersonality kwangu aziva, you just don't like me, you understand? Of which I don't have a problem with it, and I just had to give kind of an honest answer. Ndoja ndotofunga, it's like inini vanhu vese vakandimaka ndochiziva kuti andoziva kuti face yakapenga, hapana munhu anomisa kuhip-hop yakapenga. I know that. You wakamakira Gonzi? No, it's not like ndakamaka is such. So since so ndakutoita nge ndini journalist wacho, but now journalist saka kuti kumashure kuback anditi apa takutoita imwe marketing anditi imboendai anywhere on the internet munoti DJ Sparks Gonzi, I'm sure you will see all videos to do with Sparks and Gonzi. Until it's the first time I'm to mention about Sparks. Saka obviously tichadzokerera kuma video tonotanga kuona ma interviews. Saka do come with it. We want those royalties and we want those numbers. And it but ndikuda kuti mimi muzoite get back kunyaya yacho andimaziva. Indatanga kutaura about Sparks today. And it inini probably started to talk about me like 5 years ago. He even talked about me last year. So I know he's always talking about me. Right? So, I know he's always talking about me. But inini ndatanga kutaura about Sparks today. It's like if there is anyone in this world akambonzwa ndichiti Sparks, DJ Sparks, ndokumboroti upupure uye, me mentioning anything or even how I felt about whatever he did, indatanga kuti Sparks today, then imimi mukuzviziva kuti Sparks na Zigo vari kupisa. Ndoda kuti muende pa YouTube munoti DJ Sparks Gonzi anditi mutry kuona kuti akatanga kutaurawo about Gonzi rini in which manner wageta. Yeah. I know kuti vanhu vakawanda vakandimakira kuti I'm a real person. Yes. Like I'm a student of hip hop. I was listening kunana Cannibus and a Tupac and a Big L, from criminal rap to conscious rap and everything, but at the end of the day I'm a Christian. Yes. And so the munhu anotoziva that I'm not perfect, hakuna munhu ari perfect. But one thing about me chandoziva ndechekuti ndiri munhu ari outspoken. Sekutoti right now like pamberi paMwari ndikutozviziva kuti Sparks zvinhu zvandiri kutaura katikati mako, if we have to talk about the subconscious, you agree with me. But anything you are going to say after this, you are a powerful journalist zvamanje manje uri kupisa, and journalists are good at talking. Anditi but now dauti isusu tigare panapa anditi timbonyatsoonesa guys, because I'm a fan of your show. Yes, I love everything that you're doing. Zvekutoti ndakatokumbira ndikati Zigo ini ndichitoya patori padheni pangu kuti unoti kana magumbezi acho tinomayanikira pajuraho here Sparks achiona. You understand what I'm saying? Ndikati saka zvinoita here kuti munyatsoya pari pamba tinyatsoonesa. Aiwa, forgive him. He's learning to be apolitical. Yeah, because at the end of the day, I believe that I'm the best Zim Hip Hop artist to ever come out of Zim. Best ever. And I believe for this was. And that's what I believe. And I'm scary, man. And I'm scary. Inini personally, to be honest, Maskiri like played a tribute or role like
mukukura kwangu as a person. Like I even used to rap kana masongs amaskiri but lokaenda kana kuna maskiri ka ukanomubvunza anokudza kuti ndiri mfana ndiri muschool uniform ka nditosaka kana maskiri ndara inini chi zvikuitika ndezvekuti inini ndinokukunda yekuita se kurepa masongs enyu handiti. So the other day I was like achita alright iwo chimborepa tone kuti chii chikuitika ndoziya ndikatandikati chi pasi rino rakanaka mwasikana vakavakwa kudai song akashoka like nichirova from start to end chitoti but mukoma mukona ndodoti chi pamunorekodha titiseni chitotanga ichi chikumbeka ichi like that's where I'm coming from, you understand? Yes. So I've always believed in Maskiri not only as a rapper but as a writer. And ndinototi Maskiri is one of the best writers Junior Brown out of Zim. Junior Brown, I feel like Junior Brown got the style. Like he understands hip hop. He knows hip hop. He's smart. He's intelligent. He's got a cool voice. He's got dope rhymes, and he's got a great strategy as a rapper. Noble Styles. Noble Styles is my idol in rap. And rap. Yeah. But it's not the greatest ever. To me, he is my idol. All right. Yeah. And then last one, King of New School. King of New School. Who is that? Holy 10. To be honest, I feel like Holy 10 is good. He's good as an artist, to be honest. I feel like he's good as an artist. He's good as a rapper. Even achito rap, I'm not going to tell a rapper, uchito nakiro, uchito injo. I feel like he's a good rapper. Like, no, okay. Apa mkuseka, I think, As a student of English. As a student of English. Yeah? There's good, better, and best. Which means good is not the best. To me, Holy 10 is good. All right. To me, Holy 10 is a good rapper. Like munogona nyekutoseka boys ndakazotanga ndataura zvimwe zvinhu ka. But mwari vari kumusoro kudenga kutoziva kuti boys ka kana ndichitoreta Holy 10 ka. Ndinotofunga kuti Holy 10 is good. Alright, so it's just that inini ndiri munhu wekuti from the type of rap yandaiterera ndichikura. You understand? Neyandakafarira kuti that's my style of rap and everything, and I am not a fan in that manner. Okay. Like haazi munhu wekuti okay, if we were to say kuti hapana mbiri totanga kuridzirana kana maartists akawanda ari apa takaisa masongs ari apa ndiri he is not someone I would pick ndichiti mana munhu akapenga ndiyama. That's like you understand. Ndosaka mukuona ndikutaura kuti like Noble Styles is my idol. Yes. Ndosaka muona that Maskiri kwandiri he is one of the best writers and ndobva ndanotaura kuti Junior Brown like he is a great rapper. He's got style. He's got the mood, he's got the cool voice, he understands rap. You understand what I'm saying? Alright, ndangobvunza kuti ko JT votes unomureta sei? Okay, votes JT is to me, if I have to be honest, and I used to think votes JT is bad as a rapper. You understand? But then I started to warm up to it, and then I realized that Akapenga, he is a good rapper. I think Akapenga is a good rapper. Ndakatozonoona kuti especially kana ukaenda kushow yako ukatanga kumuona achiperform uri panze, even voice rake and you can even feel the coolness. Understand what I'm saying? Even when you're listening to his music, you can feel the coolness. And then probably ukazonopaka attention a bit more, unotobva tozonoona kuti anotaura neantori nepano tozonokanda kana chi mabuzz, but isiri yekuda kuomesera vanhu, saka he is a cool rapper. Cool rapper. Yeah. That's what I think. Pane pamataura zvekuti I'm sorry, I'm going to name drop. I'm talking about Holy 10 muchiti inini style yandaka introducewa style yandofarira about hip hop and when I'm listening to Yana Holy 10 it's not something that I would vibe to and don't you feel kuti the impression of hip hop yatapiwa muZimbabwe is not actually hip hop? Zvoti ma actual hip hop artists akutodilutwa because kwane ma artists erumba esungura ari kuimba hip hop. Interview ne ichagona usatora ma numbers because into too honest zvekuti ndinogona taura kuti zvinhu zvisinganakidze, but I have to be honest. Zvinhu zvinomirira mangwana. Nditi dati utanga wabvunza question yako futi ndobva ndaipindura ka vanobva wanyatsonzwa zvawabvunza ndopindura ndichitaura chokwadi. Alright, let me start again. To get a name drop pamataura about Holy 10. Mungati the type of yavanoimba, it's not something that I would vibe to because of hip hop inini andinoita say, and the way I understand it is because mune hip hop cheche yamunoziva this hardcore hip hop anditi sandikuti
pane ma-artist, let me put it this way, pane ma-artist akutanga akumasquerade as hip hop artist, whereas vanhu verumba kana vesungura, but vanenge vari categorized as the hip hop artist. Don't you feel kuti ma-hip hop artist chaiwo ana noble styles ana chichichi vakuzosara? To be honest, I do not feel the same. Why do I feel like this? I feel like hip hop as a term is a very broad term. You understand? Ukatarisa chinhu chinonzi hip hop, like chine ma-segments akawanda. Okay, if I have to give you an example, aya Holy 10 andataura nditi pane ma-rappers like us andaisateerere kuti nechitonzwa kuti munhu ari kupinda pabeat kutonakidza ari kutogona, but I've never been a fan. For instance, LL Cool J. Yes. You understand? I know him. Ndobva ndakupa kana kuti imwe example kana kuti Fabulous. And okay, that's hip hop. You understand what I'm saying? But in India, Pharaoh kana tana kata Lil Wayne, yes, Eminem, you know, Big Sean, you know, and those like my old school, the Tupacs, the BLs, the Cannibals, you know, like my bars, the rap here, like in underground. Ndizo shanda ifade like kwete kuti ndizo zvega zviriko. Anditi. Saka inini I feel like kutsikirira kunenge kwaitwa vanhu vamwe vari kurova hip hop yacho yatiri like inenge iri more hip hop and hardcore and underground ndo kutokundwa kwacho kwekuti vanenge vafaila kunogadzira the commercial sound. You understand? Saka pape pangati kutaura nyaya ya Holy 10 anditi tinofanira kuziva kuti Holy 10 is in the truest essence of a hip hop artist. You understand? Hip hop is not only the music that you make, but hip hop is a culture as a whole, like how you dress, how you act, how you think, how you dance, dress, how you dance. Tina P Diddy, anditoza P Diddy paitamba sezvinoita Holy 10 zvaizvo taizviziva kuti P Diddy chimudhara kuhip hop. Ndizvo zvandiri kutaura, but ini P Diddy waita basa wabva wandifungisa futi kuti P Diddy ndiye rapper futi wekuti inini I've never been a fan, but nechitonzwa kuti akapinda pabeat ari kutogona ende ndiye dhara kuma-rappers ese muworld ende ndiye. You understand? That's P Diddy. Saka ndiye dhara pama-rappers. Like I can liken him to like for guys, ukona zvandiri kutaura, I can liken him to Holy 10. You understand? I can liken him to Holy 10. Sekuti antiri kuona Holy 10 as a businessman now. And it ku hip hop tofana ngeti tori proud of him because anenge ari munhu akwanisa kuno create music iri kuno benga akakera the hip hop term. You understand what I'm saying? Akabereka jazz re hip hop because hip hop is a broad term. And it skapa anozotambawo paipaya pamwe ndo zviri kuputika anti P Diddy anga akaputika zvichitopisa. Gonzi Holy 10 anozongoisawo tumwe kuti songo chakainzwa inenge azone tumwe tinenge anotozokanda mabhazi otoona kuti patokandwa po like wakana bhazi rake rakarachiti ganza inini I never drive a Toyota or a Pajero. Antoziya iwo chitoziya kuti zveshuwa une Toyota Mark X andikona ndikutaura chiro antoziya like hip hop, this is hip hop, this is a decent, it's dope. Antoziya zvitoti nditori nemasongo andotonakirwa nawo kuti iyo neiyo, but kana ndakutaura vanhu andinoti my best. Alright, I think about my bad. Let him Pane question andazongogara. Tombo performer. No favorite yangu mama song yenyewe. Okay. Ndimbori aniko ini. Ndimbori aniko. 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 Yeah. Notio shangu. Nirecheo shangu. Notio shangu. Nirecheo shangu. I'm just a dream. Afamba ndima. Achiteterek. Achifamba murima. I've seen a lot. And I'm a sinner. Show me the way. Nukufamba murima. Famba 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 murima rima. If you relate, you're gonna sing with me, Rukoko. Mumoyo mangu mune bundu muzere kujirova dundundu. Ndikufamba musango, ndikufamba murima, ndikufamba mubundu.
My life is so full of regrets kuchema pamwe nechigumbu zvese ndikufamba ndakazvitakura unge munhu ane nhumbu I'm living my life asindoda ogadesi ndega ndimbogona maziso ndinawo asi handina chandinacho ndega ndimboona handizi perfect mawani wawo Yeah, man. big fundraising again. Yeah. Unenge usikati 4 unenge uchitedzera kumberi kuti wakati ndega ndimboona uyazi wedhansi here ndakaona uchifara uchiinterviewa kadija rimwe day so kazi wakambomaneja squanda uye anozoziva futi zim dance wakasquanda Gonzi inini music yaunoimba ndiyo anda problem nayo kuti pamalaini ndovatokuimbira ndichitomaziya ndichiteza maworks but pane zvimwewo zvanenjizongoona zvenjizoitika pasina ana music ichokwadi ikokusaka inini nditori panapa like this zvisi zvemusic ndozoti aiwa but tigonza apa ndizvo zvacho zvandikuda kuti isusu titaure about it titori panapa zobva zvapera handini ndatopa guys like we are live on national television and I'm ready to answer every question exactly sa tinozopedza zvandoona unge zvisiri izvo tombotsokorodza nditi and this interview is on you. aiwa it's on us ndimbori aniko ini ndimbori aniko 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 gijas notiwo shangu ndirichiwo shangu notiwo shangu ndirichiwo shangu I'm just a dreamer afamba ndima achitetereka achifamba murima I've seen a lot and I'm a sinner show me the way ndikufamba murima famba murima famba murima famba murima famba murima famba murima famba murima. You know this song makes me emotional unobozvizere ziko yeah mumoyo mangu mune bundu muzere kuchirova dundundu ndikufamba musango ndikufamba murima ndikufamba mubundu my life is so full of regrets kuchema pamwe nezvigumbu zvese ndikufamba ndakazvitakura unge munhu ane nhumbu I'm living my life asindoda ogadens ndega ndimbogona maziso ndinawo asi handina chandinacho ndega ndimboona handizi perfect kana ndatadza sabip fona mwari mandipa matoni maita chindipe matona nzvimbo hopo dzandaenda ndichitsvaga onole kumatare kumasowe kumachechi kumacollege nongoramba ndichifamba soft tot zvekuramba ndichichema hachishande kunge bondi not I'm just a dreamer afamba ndima achitetereka achifamba murima I've seen a lot and I'm a sinner show me the way ndikufamba murima tena famba murima famba murima famba murima famba murima famba murima inosaka pakunyeperwa painformation kune vanoita zvemudzimo zviriko kaculture yedu musanyederwe guys anditi mudzimu ndiringe tetitori muteritori varoi vanenge vachida kubata chikomana kubata chibhoi anenge achiseka mapera anzi gonzi mwembe wanga apere manje susu ati gumi nesere ndakuda chiedza kure darkness nzvimbo isina vari atlas unonyimwe lift nemunhu asina upstairs nongoramba ndiri kuzama ndiri patest handizi kuona kwandabva kana kwandoenda kana pandiri chandinoziva anondichengeta ari mandiri boys I'm just a dreamer vanhu vakawanda vangadazoti pandaita asi chandinoziva anondichengeta ari mandiri ndaedza kuti chii I always remind people kuti you know isusu handiti takaumbwa nemadhaga izvo zvatakazviona mubhaibheri and you know kuti bhaibheri ndereshuwa rizire kunyeva mukotaita maglazi angu izvi hanzika everything happens for a reason so kada kudzokorodzwa daizwa kutodai akutora sa reason yamwari I bought this for like $80 but fuck it okay ska we're saying kuti like tachitaura nyaya yekuti patinotaura nyaya yekuti chandinoziva anondichengeta ari mandiri you know this is to inspire everyone and you too guys and
inini I figured kuti Bible hapana kana chinhu chekunyeba because it's the most sold book pasi rino rese ende ndo book rine like rine mahistories ese atakararama nawo chero ukada kurishora spiritual character say you should know kuti all those things they happened and so Mwari pavakaumba dhaga rakasara rakangoita semuti wekuti waisakwanisa kufamba unozviziva here kuti chii chikakwanisa kuita kuti munhu akwanise kufamba kana kufema kana kuziya uvepo hwake sewese kuzodefina kuti ndine zigo kana kuti ndine sparks mweya wakatorwa naMwari ndobva vafuridza kuti saka mweya iwo pawakapinda mumavhu munhu akabva atanga kurarama saka why should you be afraid if you are that spirit yakabuda nepauro paMwari chaipo like you saw in the Bible hakuna matata. So no matter whatever problem that you face in life kana kuti ma trials kana kuti chingava chiri chi as long as you are alive chete mweya waMwari chaiwo ndiwo uri mubhodhi imomo iyo bhodhi yo nekuzotadza manje nechichi kuphysical ndokuzofila kuti inini ndine zigo inini ndine Gonzi inini ndine sparks but we are one person so you realize that when you die. Skapepa kanzi you should love umwe wako sekuda kwaunozviita it's more like it's the best way kuti iwewe ugone kuzvida iwewe and you get everything that you want so if you hate a person you're hating yourself saka inini nhasi ndoda kutoti Mwari vatondiregererawo ka pachibundu mumwoyo chandinacho ka na sparks like on a real level to be honest I forgive you from my heart was it for sure ndinofila zvacho kana nene wano it was this deep spark but isati satataura zvedu I want us to talk about it. Right. Tasatapinda panyaya dzedu dzimwe chimwe pane nyaya nanchiona boss like ndakudzwa kuti ndona ngendine zvinhu zvandoona zvaunoita zvatsingavirana nazvo but I'm a big fan mafollower zvotodaro makusendaona live yawanga muchiita ende wangwachiratidza kuti neyawo kutaura asi mafanisi inyaya iri serious yawangwaita kuti pane vanhu kukushishidzira kukandira madeath threats mungatsanangura chii chikunyatsoitika so that isu semafans ako tinenge tiri worried so takanyatsoziva information zvinenge zvichiitika tiona kubatsirika. Alright, saka iyi handai kungoisa apa inonzi question before I answer nditi izvi ndizvo zvakada kufanana here nezvinhu zvandinoita zvausingafarire. No, I'm serious. Alright, so nyaya iya zvinhu zvese zvandinongokudzai panapa ndochokwadi chaitika I'm a real person and everything that happens kwandiri negatively it's because I'm a real person. Alright. So pambapinda muyadhi munomaona motikari remi? No. Amina kuona motikari nditi. Motikari yangu inini yandakatenga nditi like just because ndakwanisa kuzoona prophet nasi vakandifonera ndakasangana nawo we are going to meet tomorrow at 4 p.m. which I can advise you back. Like I prefer kusatotaura zita ra prophet because I think this can be bad for his team. Zvinhu zvinenge zvichiitwa nevanhu vanenge vachikanganisa mabasa ravo sekuti this is a bodyguard we are talking about. Okay. So inini I used to stay like 3 houses away from prophet's place anditi so ndakangoitawo trust yavanhu vandakalingwa navo anditi ndobva ndatonza uyu ibodyguard run raprophet pakutenga mota ndobva ndatenga motikari kwaari. Alright. You understand what I'm saying? Then in ndatenga motikari kwaari anditi ndopa ndakazosangana nemapurisa and they were telling me kuti motikari yawatenga inyowani bandi yakudhara yakachinjwa chasi yakaita sei yakadai of which I didn't know anything about that. You understand? So panga ndiri muprocess mekuti ndinoziva izvozvo ndakabva ndanobatsirikana because mapurisa anga ndinawo the first time pandakabatwa nemapurisa pekutanga pakabva patanga kufonewa nemumwe mupurisa from Chitown aitoratidza kuti mukuru wemapurisa which I'm not going to mention for the reasons of inini kusangana na prophet mangwana which I can advise you back again. You understand what I'm saying? Yes. And then zvanodaro paipai ndatengeserwa motikari yaya mupurisa yatoti motikari iyo ndeyangu musatombosunge mukomana iye anoimba chichi motikari iyo ndeyedu musatongodaiona ndeyangu inini chichi munotoziva ndini mukuru wemapurisa ndichichi anditi and then abva ndasiyiwa nemapurisa yaya eVTS and I didn't know what's happening. So apapa just 2 days ago ndakasangana nevamwe and they just took my car anditi nguva yese ikubva pandakasangana nemapurisa papa I was just trying to get my refund and give back kune bodyguard raprophet
handiti Alright. so mukunyarara manya nekusaita sei kuzonosvika ndisungwa apa ndaitya kutaura about it kuti ndiwane back my money, you understand. Alright. chaita kuti nini nditye kutaura to the public about that inyaya yekuti inini ndainge ndakatyisidzirwa not to talk about it, handiti kuti ndinouraya image yaprophet, you understand what I'm saying. Ndanotaura kunzi okay ndinouraya image yaprophet, ndatorerwa zvinhu kumapurisa, I'm talking to my lawyer, ndakutonzi atigonzi ndio unopedzisira watosungwa kwazi nyaya inotopisa if it's a smuggled car or stolen car or whatever, like you saw that taura nevanhu akakutengesera mota, so they are running away from me vasingandibate, so I ended up ndakunzi do anything like reporting to the police or talking about it. And imagine kuti ndiri painterview yaZigo naSparks, ndo nyaya yandakanyanya kuvengerwa nevanhu vakawanda because I'm being real ndichikudza nyaya yechokwadi, you understand. Do you know what I did to meet the prophet? We had like I think 2 months ago tikasangana na prophet, we met and we had other deals we were talking about and other business, you understand. You know prophet is a busy man, haukwanise kungovaona zviri easy, you understand what I'm saying, like zvinenge zviri hard and so inini pandakaitwa zvese kubvira ndazonobatirwa mapurisa ndaita sei ndakuenda kumapurisa ndakunzi you can't even report about it because nyaya yacho itori nefuti mupurisa mukuru. You understand what I'm saying? So I can't report to anyone. You go to this police station, like Okalingwa Kudare, can't do anything. You go to this company, you can't do anything. And that T-Gonz character in when about T-Gonz, today I had to go to Prophet's place and stand holding agreement of sale. Alright. Holding license, like holding license, holding bukure motikari, holding tsamba yandakanyorerwa pandakatorerwa motikari nemapurisa, ndakachengeta machats and aitaura nawo evanhu acho vese and everybody who was threatening me and saying at least you can kill me and prophet panapa, I want to see prophet. At least, okay, I just want to die. I'm T-Gonz. I'm here. Like, I want to see prophet. You understand? And luckily enough, prophet is a man of God. I gonna put up a gate like this, and I've won a T-Gonz. T-Gonz. And I came to that prophet, so like I sacrificed your bodyguard. I can't eat a soul, and I get my threats. I can talk about it. Now I don't even know where to go. Like I told you, I told you, farm, I copy, but I see it like and you're like right now, and I'm sure you don't know about this. So how can you like? And he was like, T-Gonz, let's meet tomorrow at 4 p.m. Alright. Saka apa interview yede antianonoka. It's because ndikuba kwa prophet. Alright. It's one of nyaya dzamunoona ndichisangana nadzo. Saka inyaya inenge iri too real yekuti paunongochiudza vanhu vanenge vachifunga kuti sketch. Sekutoti kana ndakati ndakamboterwa nevanhu vairidza masongs angu vakandiataka nchibva kustudio nyaya chakakangana. Do you know about it? Yeah, I know about it. So apa ndingokudzai another situation yatoitika yekuti inini futika, maybe I don't have to talk about it. Should you lie on an interview? You should not lie. No. Maybe but I didn't have to talk about it. I know prophet and it, but a situation yacho yatoitika as it is. Prophet ndikubva kutonovaona like izvezvi. I'm meeting him again tomorrow at 4 p.m. Kana mchindiona kusvika kwandaita panapa, okay, I just had my papers and everything. I had my whole team. Prophet watozomira pano vakomana mageto youths anga akatowanda. Mageto youths vari kurwadzwa nenyaya anga akatowanda achida kuona prophet achibuda. Prophet atomira nakati prophet maita basa, thank you. Anyway, we are supposed to meet prophet tomorrow. You understand? Saka nyaya dzangu sometimes it may look like nyaya dzekunyeba. But ndikukudzai nyaya yekutoitika izvezvi as you are here. Interview yedu yatononoka neizvozvo. Makeks yangu matoona isi panapo aziya. Saka nezvandatoitirwa naprofeti kasofaka ipapo ndinokumbirawo kutotika tichitonyarara yedu tingatokanganise zita revakuru vedu. It's like dzimwe nguva unotozoona vamwe vanhu vanosvika pakutotika tinobva tatokanganisa kana nezita kana rapresident. Yeah, man. Understand what I'm saying? But inoziya pawaigara. Yeah.
I know prophet wacho. Let's forget it. Anyway, still on that said note, did you ever find closure by the attack that you experienced? But the attack yandaka experience apa andina closure yandakambowana. Ndinongoziva chete kuti inini like the whole day like kid was calling me kuti tisangana chiti shika studio. So I was busy the whole day. Like he was calling countless times, and around 7 p.m. kwakunodoka ndikabva ndasangana neshamwari yangu anonzi T Frank. He stays in the avenues. Ndikati ndikudaidzwa na kid studio ina handina motikari anditi ndibatsiroka nemotikari yako anditi, and then iye nemukadzi wake T Frank vakabva vandiperekedza nemudzimai wake kuenda kwaoskid. Patakaenda kwaoskid pakaitika zvakawanda because normally when I go there I vibe na oskid like we are buddies, like ndewangu tikatobuda like there was just a lot of people three papo, and patakasvika kila tia irecord, and then kila tia ichirecord papa to wait tichitoita sei tichitomwa doro ndikatobuda na oskid ndakaita sei ndakadai so, but zvanga ndanyatsoira zvacho hatina kana kunyatsozviita netime yandakazongonoita sei yandakanorecorda song. Ipapo like the instrumental was so dope zvekuti inini I was just spitting bars, and so, like my bars and angokanda ipapo like it was about death and something zvekuti oskida itozonditi ko song like yainzi chizvi zvekuti hatisataiwana song yandakazenge ndiri kurecorda ipapo. You understand? And then amaneru ndabva ndaperekedzwa nashepitas by that time vangu vangoriwo vanhu vangu vari shamwari dzaoskid pastudio ndiakatondiperekedza ndobva atondisiya mutown zvekuti isusu like motikari yakatiroba. Obviously it's not shepitas, right? Because shepitas akazoita manager wangu I think 2 years ago. Yeah. And then motikari yacho yakandiroba shepitas akaiona because like anga asina fuel. It was around 2 a.m. pakati peusiku. But motikari yakatotiroba akaiona because anga tachitisiya ipapo achitaina ndisisina fuel sikaenda kutokusira panapa achienda nditi motikari yacho ikatobaka malights ndandine mufesa anonzi Aduku tichitofamba pasisina makombi toita sei should be find a taxi toita sei motikari yaitevera yabva tanosvika para Saura Mashel na is this chinoimbwa nehanda anditi pakona pane service station total ndo motikari yairidza mabhazuka mudare isina manumber plate ndina Aduku anditi ichiridza mabhazuka kudaro pakatonge papatoitwa next song ndo patanga kurira which song sorry kure abva yatanga kurira ipapo, and then umwe mufesa abva aburitsa roko nemusoro nepahwindo ndobva anoti fesi iyo ndaiziya komukoenda kupi yaikuno kwanditi Aduku wanga ndinaye, he was my manager by then. Ndobva tasesha handi kwavari nakatotoridza masongs ako kati patangoita sei tangoenda kumaraini kwangu mangu anozomukochenda kumaraini kwako because kwako like we can't find transport chichimafoni akadzima, you understand? So tichingonopinda motikari ndina Aduku vanhu vachiridza masongs edu. Aduku anga akabatwa handiti, so Aduku akabatwa kudaro vanhu vaye vakabva ngotanga kuti right chitipai chinhu zvamuinazvo, you understand? Vachiti chipai chinhu zvamuinazvo Aduku nekudhakwa nekuda kuita nharo abva vatanga kumurowa mamacheche chanditi indakatonyara chiti Aduku saite nharo una ichi nezvakurowa, you understand, like motikari handiti. And then Aduku like achita nharo dzekudhakwa pachinokwedzerwa motikari ndakatanga kunoona apo motikari kurira nekumashure. You hear this sound? Do you hear this sound? Yes. Mukuinzwa? This is the sound yandainzwa. Mukuinzwa sound hiyo? Siren, yes. And then pakarira shot yepfuti. Aduku was still there. Motikari iyo yakumhanyiswa like kumberi ndakazonzwa nzanzi mbavha futi dzaitsvagwa here chichi like you understand. And then motikari iyo yanga yakumhanyiswa vachiwedzera speed zvekuti Aduku vakanomukanda panze pemotikari handiti ndakasara mumotikari zvekuti motikari yaiti mhanyisa ichiridza siren yakanomiririra pana Aduku. Information ika I'm sure iri ku Milton Police inonzwi chi Melbourne Police Station, you understand. Ndiko kwakazoendeswa Aduku because mapurisa vakabva vanomirira pana Aduku vakafunga kuti ana Aduku ndiwo mumatsotsi aya nditi zvekuti Aduku akatozonoburitswa mujeri nemufano wandaishanda naye ainzi TC achitonzi aiwa uyu ndiyanga ana T Gonzi patime yandaishayikwa. Saka vanhu vachimhanya nemotikari vakazonopinda mune imwe dust zvoti speed yanga yakuitwa ipapo yanga isiri right handiti ndakuta komana kwemundingotora kamasinese mungoita sei mungoendeka mungondisiya ndakadai vatora zvinhu aita sei handiti. And then driver vangoti chishuda munhu
ndo pandakunotanga kuseka kuti boys asi mufungo kuti anyanya kurova doro here pangamuchiona ichiita nemufesi wangu zvomutongerotadhaya kwazvokudaro boys muzimbabwe mune pfuti here munopenga here boys handikona kuti kukudzai nyaya yakunge firimu ndo yakatoitika just like senyaya yandakudzai yaitika nhasi iri kuitika kwandiri handiti pandiri kuti unodaro ndikuona vanhu vanyarara saka fesi uya paakanoitwa nga aburitsa pfuti kadhiraivha achipopota kuti buritsa pfuti antoza akaburitsa pfuti chi ini ndakatoona pfuti zvekuti uri kuona nekudhakwa ndakatofunga kuti toigani ndona ndopandikuti iwe uri mhondi yakaita sei kuenoita sei notadza kushudha munhu kaiwo matora masini hese kuita sei udati andatora ndakuita hasha papi handiti ndomufesi uya paakanotora pfuti yayaka abva atanga kugwina kudai so kuita mafits saka time yakatanga kuita mafits mufesi wangu anaenda akabvatora banga banditi ga soro seku and then pandiri kunorohwa nemusoro ndakaita fast reaction yekuti rega nditonge ndafa ndatobelera kuti like ndaitirafunga kuti andoziva sikakaita kunga ndirohwa kawana bva ndisiyo ngabva nga ndirohwa the other side amadadai and then takuita ngeta muchidust road kudai so handiti ndo pandakabva ndangoitonge ndakandidzirwa panze banga riri musoro like apa handiti saka inini manje uri kuona nekudhakwa ndakabva ndaona malights emotikari iri kubva nekure waigeta ndobva ndanoti maiwe nembiri yandinayo nemaxas ka pandakutofa rega nditese rega ndipinde mumauswa handiti and then abva ndapinda mumauswa kuti ndakazofangwana ndivandira mauswa handiti that's the last memory I know but ini ndikuziva kuti tiri muna Bulawayo Road but azonotena kuita ngeta kuenda kuMelbourne like you know tiri muna Bulawayo Road panenge 10 atozoita ngeta enda nekuna Prince Edward uko chi toita ngeta notena kuita ngeta kuenda kuMelbourne kuyakwe hamene chidust road chatakazoenda kuri kuarea ikoko handiti but funny enough the next day ini ndakawanikwa kuHighfields. You understand? Do you know kuti kuHighfields kwacho inini chi kwandakawanikwa kwacho ndakapaona sei pamba pacho the first day andabva kuitwa operation like pandakapedza kuitwa operation chinobva kuhospital like bhonzo remusoro raiswa mudumbu paipe apavharwa neganda pakasvika umwe mufesa like he is a good friend of mine even up to today anonzi Baba Kuku. He is a musician achitondiridzira song yemfana anonzi Flex Tato. Song yemfana Flex Tato yainzi nyatwa iri pamukova pandazvinza ndatotamba nowa baba chengeta iti gonzi nekuti kwandiri shasha yemumanzi that was the song yanga yabuda ipapo ichinzi ona mfana wangu Flex Tato yangu then inini ndina like Baba Kuku wakakanditora padera was staying in Waterfalls right and then abataenda kuglenora kumaraini kwana DKT ndokustudio kwatakashandisa by that time I was still married to Esther tichinoita collaboration naBaba Kuku because I was emotional those days. I was like, I just want to record because it could offer any day. You understand what I'm saying? So now when I was there takubva ikoko I was not driving then tikutofamba netsoka chitikubva kwaBaba Kuku papeka and then Esther was like pamba patika tichikutora apa. You know, I always keep forgetting I should go to that house. Yeah. I keep forgetting. The funny thing, I've never been there even kind once. Because in the end, I knock up a gate, and then I haven't gone to Rimbava, but I knock up a gate and I haven't gone to Rimbava. Then I come on, I kind of go around and talk about it. And then I can't tell what I can say. But I'm like, I shall me seek out and I can go on the phone number. I've understood the phone, some homes on because I was unconscious. So the funny thing, but I get to do, I decate into Gunofamba to cross a so how you see? That's why but I go to and I'm like, but I remember my last tweet I took to commute and back like that's what happened. And you know that is the first time for me. Inoitonge nyaya yekunyeba. You understand? Like inoitonge nyaya yekunyeba. It's like ukaudza vanhu kuti guys vanhu vairidza masongs angu and they attacked me and then ndikanomabereko angu akasaina consent kuti operation ada kutoita yakapedzera kuitwa 50 years ago. You understand? Because ndaifana kubviswa bhonzo remusoro and they put it mudumba nditi so that they clean ropa rakaclota mumusoro. Saka ukaudza vanhu boys ndakambobviswa bhonzo remusoro ndabewa nebango aida clean ropa rakanzi musoro wakurisa rakaiswa mudumbu chii ndikada 3 months pakavharwa neganda inoita kunge lie zvekuti unongochifana kudai so kuti guys dumbu ranga riri apa bhonzo ranga riri apa. You understand? The bonzo rakatozoiswa apa doctor vakatopromotwa inini pakaitika shura ndakararama. I understand? Then pakabviswa bonzo remusoro and apa. This bonzo rakabviswa and iri. You understand? Yeah. Iri. Yeah. And they put it here. And luckily enough dobandarara amawazia. Ndosaka vanhu vari kushamsika kuti ini panda kutoreceive kana ma-threats. Vanhu vanozofunga kuti nyaya dzacho ndedze kunyeba because I know kuti Mwari anenge achikuchengeta for a reason. You understand what I'm saying?
Yeah. ndatowana ma-threats ndobva ndatoti ainda kudzangu Zimbabwe ndobva ndatokanda mafoto paWhatsApp if I'm not feeling safe because I believe in God. That's what's happening. Zvekuzoti inini ndakakuti ndakuda interview yayi ini ndisati ndasangana nesituation iyi zvobva zvaanogejerana nekuti nhasi ndipo pandabva ndaona prophet nekudai like ndo zvinoita Mwari wangu, just like when I recorded kufamba murima and then I shoot a video 2 weeks later and then taita kure yabuda and then when I'm like ndaita kure yaputika ndarobwa and afterwards vana kufunga kuti the first song yandaita ndabuda muhospital is kufamba murima because I had foretold it mukufamba murima and mukure like ndiyo life yangu, you understand. So inini life yangu yakazara ma did you know ekuti dzimwe nguva ndotozoti zvimwe zvinhu zvega ndinyarare. It's like when I went ku Joan Marange ndikamfana ndakaendeswa kwa Joan Marange na moms the first day ndakaenda muchurch was here and akatanga kurira nemweya, you understand. Ndobva ndanzi kwa Marange inini ndava kufamba nemaprofit zvekuti ndanga ndamuprofit ana tete vangu ndo vakazondibvisa muchechi because like kwakuri kunana moms and this we come from Mozambique, you understand. So ndiri munhu wekuti I dream things, you know, and I can say things but nyaya dzacho dzisingabelievike but zvitori real. Hey, and you know, coincidence yacho I see coincidence, good coincidence. It's my God. We planned but like for this interview. In pakati usiku I was being threatened and then ndikona Zigo na Sparks ari panapa. So imagine how safe I'm feeling after you're gone. That's what my God does. Yes. Zvekuzoti vanhu akufunga kuti ndiri kunyeba kuti ndini ndathreatenwa apa pamwe zvinenge zvakudakana imimi off chief. But inini ndichiona the way wangochita naye video kona you can tell kuti zvine zvima-likes you know people abuse power, bro. You know vakuru vechechi vanenge vari vanhu vane simba vane rudo, you know, like they need to be protected, be it like our presidents, but pane vanhu abuse power yekuti unoziva sekuti muZimbabwe mungori nikapfunga kekuti pakangonzi musiteni musiyadi patingozi musiteni, you understand. So vamwe vanhu vanobva vaita mabasa iwawo nekudai vanenge vachirugura vanhu musociety and you cannot go to anyone. So inini like how I differ with a lot of people, I can't do that. Like today, like I had to meet the prophet, like I don't know what he marry, you know, fana kubviswa kuita one-on-one now, but I had to meet with him unplanned. You understand what I'm saying? I'm telling you what happened. Ayo, sorry. Voutsani song nonzi kudzosere kwatapa. After the operation in this whole ordeal happened, I'm sure after that, vanoti matrauma, mental health, flashback machi. How did you heal? Not physically, but also she got in the well-being. You know, that's a very good question. Uzoti pane zvimwe zvinhu zvinoda kuti munhu umboiswe pamushini. Unogona kupa vanhu information is wrong, but I have to be honest with you. Inini naturally, like how I grew up, like nditongori munhu ane hasha and I want straight things, like you understand. Like ndiri munhu ekuti zvinhu zvataronga ndizvo zvatoti tiite, like I try to be a fair person in terms of how I do everything. I try to be outspoken as fast as possible. So even obvious kana kudzinza kwedu so like zvinotozikana ati Gonzi ane short temper kind of, you know, said, but it's not something chekuti I can be proud. Yeah, you understand. It's like I wouldn't want kuti vanhu vabatanidze that character yandagara hangu ndinayo anditi vobva vanotanga futi kuda kunoibatanidza nemusoro anditi sekuti like ukaona munhu anoti Gonzi akaita mbiri nekupondwa antu ageta. You understand what I'm saying? Like I saw kuti ndo zvinotaurwa nevavengi vangu vakawanda. But is it true? No. No, it's not true. Like Gonzi akaputika 2015 even the number one song. Even ndasakafara namutara izvozvo. You understand? Apa gayo tusatwa ukona kuti like the other thing. Vanhu pavasingagare pasi vachitaura nyaya unoziva kuti chii chinoitika. Inini unoziva kuti pese pandotoona Sparks kana muroad tisingataure daika ndikatomuona ndichitofunga kuti ona Sparks anofunga kuti ndakaita mbiri nekupondwa. But vaona kutosangana kwatatoita apa pamwe like it's like I'm being real. But ipo baba like cause I know kazhinji zvinotaurwa nevavengi vangu. Ona but ndiri mwengo wangu anavhenambodaro. Ini ndakuziva before even. You also promote muvengi. No, andozvizi pachena because information ndataura about you. Iri pa internet anokumunza ita go on YouTube. But guys, but one inini I felt like
I felt like apa ndangotaura nyaya dzangu kakazhinji kacho vanhu vanoti T-Gonzi anoda kungotaurisa like ini the difference yangu yandakawana pandiri nevanhu sorry if it's pride anditi ndiri munhu anotaurisa ka but I speak facts of which vanhu vanotaurisa vanozikanwa vakawanda ka vanonyeba nekudai so I think it's a blessing for me anditi saka inini I feel like mafans angu ari kumbodeservawo ka kumbonzwa yo side kuti interview isaite yangu kuti iwewe nyaya ya Chillmaster do you know anything about it? You are a journalist. I'm the only Zim Hip Hop artist in Zimbabwe akambotora outstanding male musician now. And iwewe right now you're one of the biggest journalists vari kupisa one. Saka iwewe your understanding yenyaya ya Chillmaster yakamira sei? Wakambondifunga wero alright panga ndisandatanga nenyaya dzacho rega ndibonzwa kuti Gonzi kuti chichakaitika. No, you know, kuseke kwaziko sandapindura. And what I can say. Chimira nditsanangura hangu musati maanza. So Chillmaster, chitererai. Chillmaster, so chitererai. Chillmaster is that guy wekuti inini boys rangu rese. You understand? Like paakaputika ka. Nekuputika kurira kwaari kuita ka. It ends up kanoti vanhu vakusangana nema mixed feelings. Like team rangu, because they know in detail how much I pushed the boy. You understand what I'm saying? So what happened with Chillmaster? Chillmaster tinotanga kuita collaboration bandudze zvese. You understand? Tikatanga kuita collaboration nesong yatakaita na Soldier Love some time back. And was here. Pasina kana ma issues like kwa DKT huko like he is akatomboya kwandiri like ndichitompostera kana ma videos ake kuti aputike ndichitomotivate because he is very talented. Mfana uya. You understand what I'm saying? Saka now Chillmaster munhu kuti kwandiri inini like as much as I was helping him nekuita say I was trying to teach him like what I've learned in the music industry and everything I did. Zvekuti kuti titonoite kana ndiudze zvese like it was me and everything, my car, you understand? Tichinoita song iyoyo achichema kuti andina mari andina chi tichitonorekota song iyoyo kwaSheltang recording the song itoita ndatasakamfana uri kuona kune inonzi DistroKid. So DistroKid maissues andakasangana nawo kudhara nevanhu vandakandinetsana nawo ndekuti you should have DistroKid and then mumaita masplit sheets mumadasemo madai anditi and then ndanodaro ndaita naye song akabva aburitsa cartoon video like without notifying me ndona song yabuda yatodai kwa Chillmaster I offer my split sheet. Chillmaster asikubatika. So now Chillmaster akazosvika point yekuti akushaya toita sekuti aite video and udze. So you know it happens with everyone. Kuti nguva unenge wakuda kuputika nenge kuitika zvinhu zvakawanda nditi. He comes home koma ini zvinhu zvakatooma. Okay, the funny thing director wacho atori panapo we are working on something anonzi Atoms anditi. Ndatonota okay osaka zvakamira seya aratidza asikana aripo ndati asikana vaite you know we take among my models like with director Atoms ndiyanga the first girls I saw they were work so tangati pa joiner city ni ndakasvika ndakati asikana Chillmaster vaspita like understand like vanhu vanga varipo Atoms was there vamukita lyrica makaro vari utanzi mabebasho ari work and was there chigeta ka saka ukona chi ini ndo pandakabva ndanotaura na Atoms abva atotaura ne twin sister yake like the director because ndakatointroduce kwaari na Chillmaster understand atodai ndati okay I would rather pay for that and then avandatenga outfit yemskana uya kuti pachitwa ma makeup and then avataenda somewhere tichienda kumabvuku tarambirwa nzi tishute ipapo video ndasvika mukati momo aziya ndanoona manager wacho onaika ndida kuti mutitiro video nemufana wangu anonzi Chillmaster ari talented ndatonyorerwa tsamba ndinava na Chillmaster motikari vangu takagarirana tasvika pashoot like I was with my BMW and series you know tasvika paipa you know we are starting to shoot music video ndabvumwa na manager kunota okay so you should put our name T-Gonzi pa video then kana rabuda kana chichi anditi video iroro kuti tiriite the previous day kuti tizoriite that day the previous day Chillmaster angauya akakuda kugadzirisa nyaya yanga atadza kugadzirisa past 5 months yekuti anondisendera split ndiudze zvese chitambiri zvatawirirana anditi and then paari kunodaro paipe abva uya paden so achiuya paden munhu anonyanyoradzwa mufana wangu anonzi Sein because mufana Sein ndiaizonga kunyora zvinhu pasi aripo mufana Sein anditi and then asakatoita semufana wangu panati handina kana mari handina kuita noita video yatapedza nemotikari yangu tabva kushuti
yachi ndakutanga kuperekedza vanhu 1 kudzimba dzava papana mari ndindaisa you understand and then tanoisa chi cause angati handizive distrokid handite seso tatoenda taita percentage yadava ndatora 40% iye akatora 60% yake handiti so video iroro racho ratakaita racho iroro handiti richinzi rapera 1 ndakatanga kufonerwa nekampani yaiti makaita video pamapremises edu but amana vanyora chi kampani yedu Gonzi vachiuya kwandiri now refer to atoms okudzakana info iyo handiti and then I'm like kowagwana handiti ndopanoti video rabuda kuchillmaster second handiti ndikunoenda kana kudistrokid kwangu kuona email mapinda chi Chillmaster has removed you from the split sheet the video ndiudze zvese so patiri kuno copyright like the video yayawana so that we can discuss and talk about it and up to the time yekuti manager wangu ari kunotaura naye like this was like last month kwena you like you had the song yatakaisa macopyrights just because of a split sheet like munhu akakubatsira akadai kanzi Gonzi ndakamupa $400 ndichinoita song naye so ndichinokandirwa kana chi screenshot renyaya ndava ndangonomukandira mpana chimasa ngandipano wangu $400 like ndimwatikadakana antoziya zvikanzi saka ndaita sei ndakubvisa song yacho paYouTube right handiti yato okay bo and then he let it at YouTube and then I was just like no, let's let this go. You know, mazuva ano nenyaya internet and the technological advances vanhu pavanenge vachiona maartists nekuita seika like vanoreceiva zvinhu nema-mixed feelings waziva zvekuti munhu unogona kupedzisira wakuita kunge uri kurwadziwa netarenda remufana kana kuita sei and stuff so I just decided kuita sei ngosiyana nenyaya yacho ndakadaro ikati okay it's fine mfana saka musiri mire makakanda copyright kuti sini ribve ndakakanda copyright kuti sini revideo like yandatoshuta kutoti ibve but that song was removed on YouTube could distrokid whereby you monetize the music I did not like ndakatonoti I cannot copyright him could distrokid kunyange akafila toke Gonzi wandiputitsisa pandiudze zvese anditi but I will not give you your split and so now what happens with everyone I've helped kana vandakaita naye macollaboration kubva pekutanga like achinoputika kudai sanditi achibva kunoputika kudai so munhu akayabara akatokaputitsiswa naTgonzi ati upenge Gonzi akapira kudhara so I'm used to that yes you understand and I'm used to that that's why I'm not the man of the moment I'm the man of moments yes oyo the reason why it's a copyright was so that we can talk about it wangu kudedzana kuti vana vanyamono ngatende patable so that but now indakabva ndatona uya atokanda mascreenshot atoisa kuFacebook atodaidada like akutonditukira atodaidada kuti and then my wife ndiyakutonati nakomana nepambatsira uchiti ndakati let's right ndinobvunza kuti ndibvunze I think zvomba zvabatsira nemamwe maartist ari kunzwa kana muchinge maita deal nekuti maybe muchasplitter ma-percentage enyu mwanokwanisa kukubvisa here pasina iwewo kutoconfirma kuti ndakubva tomboni alright that's a very good question okay so what happens is when you are doing a song tine ma-distribution companies akasiyana-siyana ekuti music kana yakuridzwa paYouTube kana kuti kuApple Music kana kuti kuSpotify Tidal you name it mastores as and you are paid for it and it right. Saka ma-distribution companies esa vanhu vanoshandisa akasiyana-siyana so normally what people do is when you are doing a song and munogara matoita split sheet rekuti munotowirana like you can do it over the phone like online and chekuti when the song kana upload the owner of the song upload the song and could distrokid ikoko ndiye anongonosenda split rinoenda directly kuemail the person waari kueda and the person waari kueda ndiye anobva accept that split you understand zvekuti mari haizouye zvonzunza mari yangu yakadai uyu anongowana his own share uyu achiwana share yake like everything that comes you understand so now what happens nenyaya yekuti Zimbabwe inenge yakasara muzvinhu zvakawanda nekunyatsoziva nezvinhu izvi and stuff anditi like my laws as anenge asiri kunyatsokwanisa kunyatsohandla nyaya dzonga chii chiri kuitika just like how you don't know about it anditi zvinenge zviri kunoitika ndezvekuti munhu anobva aita sei anobva angoti ari mudistrokid maake meya paaeda split paipai anongonoti remove split so iwewe kana ukaremove pasplit the only thing that you can know is via your email kunzi Chillmaster has removed you from a split 2 hours ago when the video was uploaded
Alright. 6 months ago after I uploaded the cartoon video like yatakazouya akusaresponda tunyaya yacho. Alright, I thought maybe kana kukubvisa ndika unofana kuconfirma futi no ndakukubvisa. Okay, kana akubvisa you can't confirm because iwewe haukwanisi kuuploada chinhu padistro-kid chekuti you partly own. You can only upload anything kudistro-kid chekuti you own everything. Havatobvumidze kuti iwewe like unokwanisa kuti ini chinhu chandikuona ichi ndikuona mbichana. So the person anenge upload is the owner of everything. It's more like kuti wakangoita Facebook page yako and then wakungoita kana edit kana chichi you're giving roles. And you do that kind of you just give roles like on Facebook. Yeah, those are going to keep up with you can just do it or not. It's like you can see uri raw as an editor and muridzo a page. Akakubvisa kuti you usisiri edit. And you unozongona to abviswa pakuita editor wakusagona kuposta ere. Kwete kuti unobvuma kuti andisikuda kubviswa pakuita editor. You can't. It's the same thing with DistroKid. Right. So I feel like for Chillmaster, it's his time, it's God time. Unozoti munhu wese ane nguva yake when you work hard chinhu chinozonobuda aziye kutonyara kudaiswa angati mupe nguva yake mfana wangu aziye pana mbiki ngati mupe nguva yake arire nyaya ingati isiye I just felt like unozoti vanhu nemaunderstandero vanoita nyaya start to look like amene zvauri kutoita, you understand? So we just my manager nemanagement yangu yese we just discussed nyaya iyi tikangoti okay isusu zvatiri kuita panapa let's let this pass. Let's let Chillmaster issue pass. Aputike aite zvaanoita ega ikoko. And then after I thought for the sake of this guy. Thank you. Alright, asizvo kama wenyu wakamira sei. In good books Chillmaster mfana wangu. Chillmaster mfana wangu ekungoti like pese paingotsvagambira ingondisendera kana mavideo mukoma ndikwanisa kukumbira kuposterwa ndomupostera video yake kana paFacebook ndoita sechichichichi anditi nachiuyada kuisirwa kana vhesi ana diketi wanofonera chichichumasa dade toenda kana kufio Glenoroko ndotonomitsira kana vhesi like song yatakaita na Soldier Lovers like that's who we were always like even per phone. You would send message, you would even talk on WhatsApp, cannot get say, anything he wants, you would come get. Just like an apako, and did actually videos. Namari, akato at the right place, takato a video. Just like an apako, out to know a song, as an account a transport, and I can go drive. I was staying in I was staying in St. Martin's, and then they turned a little to South Park, like. My news stands somewhere ukoko ndakatomutora ikoko ndikatobva naye papo tikatobaya tikatoenda kwaSheltang with my car tikatobva kwake tikatodzoka ndikanomusiya kuDan doing the first audio song kunoita video. I just took the whole cast na director and my models ese and I took everyone home including you understand what I'm saying? And then 5-6 days later video rabuda pa split rataita bangobvisa split pa video racho randamitisa asina chaita. Yeah, that's what we like. Saka ndakabva tangoona kuti let's let it. Yeah, but especially like a month ago paka ndakapa Gonzi 400. Ndaitoti no, let's not talk about it. Sempana putike nguva yake nditi to my whole team. Ndakazongonomusendera message panga ndakapa Gonzi 400 chidai nditi. And I just took the 400 years the message yaya and I'm going screenshot and I send it waya kutaura nemanagement yangu abva ndangomusendera ndakaisa question mark. Kanzi ndakuchibvisa chisong chacho all right. I have all the charts, I have everything and it got just because of a split. Okay, remove and it and he didn't and we were like let's let him. Yeah, Bagashad. Ndonya yakaitika. Maitona panapa kuti aina tigonje tato right. So you can't talk royalties to him. Kutoka there is Zimura yekuti munoita so ma percentage yekuzimura so you get your shares, my royalties as musicians yekuti vana vatinozvara they will eat from what we are getting and everything and it ari kupisa mpana. Let's not talk to him about that. It can't apply. He just has to be here and be like, we are good with Gonzi nyacho yakapera. Stardom. Yeah, but shit. Yes. All right. I think Dobang Banata got a problem now. Let's talk about it. Right. Nya chicha between you and Dr. Bond. Okay, thank you. Okay. So in any Dr. Bond, I was hooked up na Dr. Bond nemuno ainzi Donnell and
hapana muchuku so angakangwarira aito achindiona kwamazi achitoona pane mukuru vada kusaina tese tishande tese tidai you know. So when I went kuna Dr. Bond, I was just like Dr. Bond inini zvandida kuita tiiteka nemunhu andinoshanda naye anonzi Kelvin Mutando, you understand. Saka zvamuda kunditora nekuda I think direse tinongoita sei tinongotaura ndaita sei ndauya naye aripo taita zvinhu zvinoita sei include iyewo munyaya anditi apa taenda kumeeting anditi Kelvin Mutando apapa Dr. Bond apapa we went to Waterfalls kanzi imi muri kuda chii everything that you want before you start, okay? Ndinoda mota yangu, ndinoda imba yangu, ndinoda grocery rangu per month. I want my DSTV subscription. I want this, I want this on a monthly basis so that maybe we can do it. We can accept pamurukuti you want to take maybe 60% in 40% for 5 years. And it Alright. So unongoziya nekungoti like sezvandataura kuti munyika muno lack of knowledge atinongoitawo tese sevanhu kusanyazoziya nekudai zvanonzi alright kana zvakadaro let's run it. Saka iwo takutonotora masini kwakugara shewo tatakutongotanga kutotogara tese panapa and I give you a space but then kusetodadadada totoba ikoko tange ndichizokupa deni rako ndichizokupa flat kana ndichizokupa kiremba kana ndichizokupa moti kana you understand. Saka tatotanga tatarandataze and then everything was taken and then tatatoisa zvinhu pamba. Motikari yandakaita nayo accident in 2019 the Toyota Platz yanga yakangopakwa kaku stand yangu iri kuWaterfalls ukanditi and then ndoyatakabva tangotora motikari yabva tanoisa muyard so that it can be safe because kuti handisataita fencing ndapiwa the first car the BMW but the BMW is like tatoitenga iri ball but tanga kuidrive starting to have problems, understand, kutanga kutofafa and stuff, you know, and then tanoidzosera and then I had to give me the Skyliner, Toyota Skyliner and it Nissan Skyliner, yeah. And then ndoyanga the 2-door the car ndoyanga ndakufamba nayo yoyo and then yoyo this the other is it Toyota Twin Cab, yeah. Ndoyanga kanyorwa on the Gonzi branding and everything and nguva iyi ndoyanga yanguva yecorona yekuti mashows ataiwana ndiwawa anagara imumba ana Passion Java Manash TV ana Tinashe Mutarisi mashwede futi vaita mashows who else paingoitwa mauya akawanda you know aitwe kuti vanhu vaiona vari kumba painternet ana T-Mark, you understand. So now problem yakatanga kuitika apa ndeyekuti the share that I was supposed to be getting kana paitika show I was now not getting it. Tiri kutotanga kutoshanda tese sekutotatoita kutatoenda kudiri we do a show paitwa show ka percentage kangu kacho kako I'm not getting it. Motikari yacho yanga ndapiwa ndinzi kupa motikari ndiri ko book nzi book ndichakupa but like I'm not getting the book, you understand what I'm saying. Okay, my DSTV and the DSTV is got 2 weeks down the line to DSTV yadzima. Okay, but DSTV iri kwenyu kwete kwedu passenger takanyorerana, understand, and then pandoda kubuda nchidanotora Kevin chidai so and was like Kelvin Mutando ndaona kuti achazora mukadzi asingaite sei asingakude plus tunofana kumisa paside nenyaya yekuti ndimbodzora mari ndakupa ye motikari, you know. And I'm like but motikari yacho kuti mukwanise kundipa bhuku racho kakuti so that I can know the sense of ownership and then jira like azvikugadzirika like he is not doing it pekupedzira tata kutoshaya magrocery like the person I was married to anga kutoenda kana kumain to his wife akuti kumboloka sugar to kumboloka chichichichi and then we work on that energy kuti ati ndinayo kata ndina unongoziya ma energies evakadza yapamba, you know. I'm like come on, but nizolo takaenda kushow nizolo takaenda kushow ya team nizolo takadai hapo by money, you know, and you know apa ndikunzi ndisalinke Kevi. So now paitika ma issues akuti like, you know, to be honest, Dr. Bond is a very powerful person in a certain way. Right now we cool. Abasina problem, we are cool in terms of everything, you understand. Right now we are cool. He is a cool man. I feel like maybe you just need to understand him, which like I don't know, you understand. But Ipapo, he was a person who he could see me like he went to Bait Bridge, and he could see me out to Bait Bridge, like in Inditorikana to Harare Kunop, you understand. Like he could see me spiritually and he's like ndikona remote kari une mskana una kevi watorere kevi and I'm like okay apa ndatora kevi because then I want kuenda kunoita sei
I want kuenda kunotora mazi kunoton ndobva ndanotora roads beats kunoton ndoyana wachi vamixe masong mukorona because like motikari dzaisabvumidzwa kufamba like understand what I'm saying, and then tototanga kutonetsana wototsamwa. So to be honest guys, nyaya dzacho I know dzinowanda handitoona, but like you have to trust me. So it's like pavaitsamwa like tichinetsana nenyaya yekuti ndaenda kunoona Kevi maisada kuti ndimuone motikari yaibva yatanga kufa antonzwisisa. Saka like pazvaidaro ipapo zvakatonosvika pakuti ndakatezenge ndana Maz on the beat. Maz ndiye munhu wekuti like nenyaya yecorona yanga abva kutizirwa kampana Maz apa zvakaoma zvakaita sei. I have to be honest about everything. Maz on the beat and apa tiri mucorona Maz on the beat otona ini kadzane nhumba ndinachakandotaura chi bona sikayo ndikuya nchikutora kunotone motikari saka Maz ndandamutora ndikutogara naye titori ipapo. You understand what I'm saying? Itosendera mukadzi wacho mari chindikawana mari tosendera mukadzi wacho mari because she was pregnant. You understand? Pane mfana ainzi Roni angangoriwo chinamira kubva kustand yange Waterfalls ndangomisawo mutimu chingoti amfana wangu uya saka vanhu vekuti vanga vari paden. Then now saka panyaya yake Kelvin Mutandwa zvakazoitika ndezvekuti taiti tikaenda kumashows edu atinoita ekuti tikuenda kunoita tiri like mucorona meme handiti ekuti vanhu vari kuona like online and stuff. Taenda kuna TV ndaisvika pashow ndisina DJ batabhadharo handiti handisandawana anything handiti. Then pandisina DJ munhu ane mabacktracks madays wawo I didn't even have a laptop. Ndokunetsera nyaya yekuti studio yatakawirirana yaya ko grocery racho raramba kudai so ko DSTV yadai so ko mari yabhadharo yandisina kuwana chakati ko like I understand ko Kevi ayanyotadze tichande na Kevi chero takasampa ini Kevin yanga ari cousin wako. Kelvin Mutandwa akaita anga ari cousin yangu. Kelvin Mutandwa i cousin yangu up to today. Alright. I will tell you everything zvamuda kuziva about nyaya. That same Kevi waka interview and for the sake to clear everything on my side. Interview. Wait. Akambomi interview. You interviewed him. Last time when you interviewed Kevi and anga up your studio. Right. Studio iyo Kelvin Mutandwa age nezvana. Kelvin Mutandwa is my cousin. We are related sekutaka kura chichengetwa na tete wangu anonzi tete maitate ndo ari kumufakose. Kelvin Mutandwa akazoenda kunotorwa kwa Dr. Bond nehama dzake. I'm told kuti vari kuGlenville and right now ari kupinda postora achibatsirwa nenyaya yacho iyoyo because pari kunzi like anga akusatobehave normally because anga like even inini like okay I want to tell you kuti tange kuzoshanda na Kevi chichakaitika. Correct. Yeah. Kelvin Mutandwa aisenza pa Greenwood Farmers kuduze kuna Manchester muna Simon Mazorodze. He is my cousin, he is a cool guy, he is very organized. Angataba kuretese zvekuti apa we thought kuti we are going to the next stage. You understand what I'm saying? So apa pazvakanoitika ndezvekuti panganda kushaya mari dzese idzi ndichidai ndairamba ndichiti chero ndichionekwa ndiri kwandiri ndikangodai so ndikangovhura gate ndakutoenda kuna Kevi. Saka Kevi munhu wekuti ndaita sei ndaiti pese pandawana mukana handiti ndobva ndafona Kevi uri papi obva tisvika padendo zvaona ndisikubatika mira ndikutsanangurire zvikuitika ndosvika pana Kevi nodati Kelvin Mutandwa ndiri kunzi ndisalinge newe nekudai zvakadai wangu toita sei apo ona kushow ndikuzoenda ndisina ma DJ apa pachichi last show chichi andaita ndatadza kuziva ndoita sei ndikapedzera kuperforma nemasong kuna TV Kevi ndinzi so ndozvikuita sei ndozvikuitika apa saka ndiye munhu wandairamba ndichipopota kuti ona amusindipa futi DJ anondiridzira achindidai but Kelvin Mutandwa ndiye ane zvinhu zvese asiri kuda anything but mukuti like ndisalingane naye. Alright. You understand what I'm saying? So process imomo dede wangu arapa he knows the story like nyaya idzi I think we have to clear it off because ndinozona dzakunyanya kutaura ona siri kunzwisisa. So now zvanodaro pana Kelvin Mutandwa I will tell you kuti Dr. Bond is powerful zvekuti Kelvin Mutandwa munhu aidiwa pabasa pawo paGreenwood Pharmacy zvisingaite zvekuti even pagraft pake we pushed HHYG zvisingaite kuzonosvika kunoputika kwese like kwaiitika you know like I was with Kevi, he is my cousin like taitogara kana tese. Do you understand what I'm saying? So even tichitogara tese takatodaro ndana Kevi achindi we were doing well. Even when I went to Senegal and everything, and unoshika pa kunotora the numbers and everything, like everything was all right. We were doing well.
You understand what I'm saying? Saka now Kelvin mutandwa panaita musananga kuti this is what's happening Kelvin zvekudai. Saka toita sei? Saka inini chingatonge plan kuti nite se ndichibva ndidai so handiti. Pakazonoitika show yeMashwede which was the last show mucorona yandakaita I think. Show yeMashwede. That performances for the day were Gonzi, Tammy Moyo and Enzo Aisha. Alright. And it tanga tabva kutoita ya team yake yanga taita na Pop 10 na Enzo na Noble Stars. Iyi yanga iri Gonzi, Tammy Moyo na Enzo Aisha kuMashwede. Tashika pai. Special thanks to DJ iRock. DJ iRock ndio wakazondiridzira takuridza ma songs. So tanga taenda ikoko Maria Badarwa. I was the highest paid on that show. And but I didn't have anything. I didn't have a DJ. You understand? I didn't have to go kunoona Kevi because the moment yandienda kunoona Kevi, the energy at home, I see safe. And patiri paden, vanhu vari kutoti kuna Gonzi na Dr. Bond vanowirirana vanoda but Gonzi like usadherere like you understand, but I'm always a real person. You understand what I'm saying? So now paitika zvinhu izvi tiri kushuva ikoko iRock ndikatomutsanangura nyaya bandiridzira chi ndobva ndapedzisira ndabva pape. So you know I'm an outspoken person. Ndikangosvika pamba pane vanhu vada kubatsirwa you know pari pakirawa and ndakatotsamwa ndikubva kushow izvezvi chine kutopopotera vanhu vari pakirawa pacho pakuti ndikubva kushow izvezvi vanhu vakwana chakati kuti andaziva here is what happened kubva ipapo. Vakatsamwa doctor ipapo handiti. So vatsamwa manje mangwana makuseni pakaitika magic baba. Magic dzakaitika mangwana makuseni handiti ndedzekuti ndakamuka Kelvin mutandwa chi apa deni neproperty. Kevi wakubva kupi? Ndasiya basa. Kevi 20 minutes dzekutodai sedzi watosiya basa watoya panapa. Handiti like ndauya na Kevi chi waipopotera. Handiti pakaipa ndauya Kevi waipopotera. So paipeka ndakapinda ma mixed feelings ekuti okay ndakufara kuti handikurasa futi chi Kelvin mutandwa anga ndakuita ngedakura saka then kana asiswa basa then zvinhu zvacho zvine pundu. So let's just vibe handiti. So I took this jacket and ndakapiwa as a present nemusikana ku-UK when I went to UK. Jacket randakaita video nayo yezuva rese na XQ. I took that jacket rakanyorwa kunzi ngembeo kubheka handiti ndikanoti Dr. Bond like vamaunza Kevika maita basa maybe we can plan treat set kada. I gave him that jacket and I will not talk more about that jacket and it's just that like atina kana kuzongorona like I've never seen it again and then zvanobva ipapo and as the days were commencing now and Kelvin mutandwa achibva kusvika nenyaya yekuti inini ndiri kushaya mari handiti ndiri padeni. I had to go ku Heartbeat studio iri kuMbare. You understand? Heartbeat studio iri kuMbare pane mwana waAmbassador anoimba hip hop ainzi King Dube. Aidaita collaboration neni. So day racho rakauya Kevi ndikati Kevi uri kuona ndichakutsanangurira zvakawanda. You are supposed to go kuenda ku collaboration ye $300. Handiti Doctor havasi kufana kuzviziva. Wana mari yese yandikuita ndichitadza kuwana ndichitadza ndichikuona saka tikufana kutobuda ndinoti tokuenda kuGlenview kuti unoonesa nagogo ndasiya graph tichiti ndakuna Gonzi handiti Kevi ndobva atoti bo handiti. So pandakamudaro Kevi achingoti boka ndichimhanya kupinda mumba ndichipfeka boots kudai soka ndapinda kahappiness ndikubva kupa Dr. jacket paipeka hameno zvakangoita Kevi. So akangoti Gonzi yakuna kadai so tikapinda mba Dr. Bond Gonzi angakutaura pane munhu akatomisa atatomupa $300 ari kuMbare saka ndakati imwe nyaya isingabhilivhika handiti haibhilivhike like Kevi like rizoti nekunonyara pepe kuti zvaita pepe ndikunobuda pepe ndikuenda kuseri ndikunofonera King Dube munhu amuri kupa mari because ipapo Dr. akabati Kevi saka handi kumotika titonotora mari Gonzi irase osara tinozoenda takunotaite collaboration handiti and then I called kuMbare ndikati guys munhu amuri kupa mari ndiye ari kukuisira verse otherwise nenika
pandichauya manheru ndikuisa vhese and then andapa pa10 kotafoza ndaenda kusunningdale ivo vachiita zvavanoita like ndichizoenda kumbari ndichiita collaboration ndichitora mari achizoenda ndatora madata collaboration ndadaisa nditi ndopandikuona kuti vibe racho okay zvimwe zvacho like ndakaramba ndichitaura like okay I think zvinozowandisa like patakazoenda kuchitown kuchitown ndipo kwatakanotenga gym kune one wemuchechi mavo bike neconveyor nemadumbbells nemasimbi for a price yanga iri worth $100 but ipapo munhu wacho akapiwa $20 and then ndobva azoya papati yadoctor pachecha kuti chingondipewa hangu kana 8 ndimbonorwa dombo ndidaiswa handiti that gym was supposed to be given to me but angatimbomira ichi ndozonyatsokupa ndapedza ita diri iriri it was like that day randakaenda iroro kuchitown like pakaitika zvinhu zvakawanda you know I pray to God he saves me like because like pane munhu atakaenda wemusangano mavo anogadzira macheya nemibhedha nechichichichichi wavaida kuti atipe mari But I have to be honest, ndainetsera nyaya yekuda lean. I was a lean addict those days in church. And then munhu uyaya like paakanodayiso achipinda mumba pachitakunge pari kunodayiso achitotarisa ukoko like ndichinoona champupuri like it was a place ekuti yakazara vanhu but like vanhu vese hapana isima kushamisika but inini ndakabva ndaita ndashamisika then muchifese wemusangano macho ndobva anouya achita like achitochema and then mina takabvaburitsa mari yangu yakawanda like because like we were supposed to get 40 yaita and I think akatipa 400 ipapa kuchema achiti ndatadza kudaiso ndazonyatsotaura nemukadzi and then tangu roti kudzokera kumba zvikanzi Kevin Mutando anga achisenza kubasa kwake for how long ndikati Kevin Mutando anga achisenza for makore akawanda zvekuti handisi kana kutomboziva kana kuti hana tete ndinoita sei ndinowatsanangurira sei Kevin papa anga asiwa achirongedza zvinhu kumba zvikanzi ndiro simba rangu iroro anditi so pandakanosvika pamba like ndakabva ndatanga kurohwa nehana zvekuti I had to shift ndakubva pamba ndichienda kupi ndichienda kunogara kuParktown ndichibva pangavari ndakuenda kuParktown saka ndiri kuParktown ikoko ana mazi vacho andaichengeta nana Roni anditi vaibva vauya mudhena ndikuti boizona izvi zvikuitika zvandasangana nazvo ndichidai nditi and the person wanga ndiri married to ipapo patanga kupota aiwa taneta nekudaiswa tadaiso pamba pane pangabuda chimpupuri chadzozo chimpupuri chacho chikufamba chekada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 k
kuti wangana kushanda naye papa anenge achitora marecordings aya futi achipa Dr. Bond. So it's like he took everyone from me like ndisiri kutodeserve like pamberi paMwari like zvekuti zvakabva zvanoitika ipapo ndezvekuti ndakuParktown apa ndakurwadziwa ndoita sei naKevi zvichanyatsobuda because kubasa kwakaiwana mari yakawanda ndiri I'm trying to communicate with him but for ipapo he had changed. You understand? For ipapo he had changed, like he only wanted to hear everything from him. You understand? He only wanted to hear everything from him. I even had to go ndakanoita interview Power FM. KuPower FM interview yandakanoita ikoko ndiko kwakaitika hora hombe. Hora iyoyo mimi muri majournalist anditi I want you kuti muende munovhunza wakana Chamvari. Anditi ndakasvika mu interview yePower FM. Chamvara batanga like when I got to go and I'm studio, and I was like, like Chamvari, wait, I know like the reason why I'm going to and Chamvaro batanga go popetera and like this is the reason, like because I wanted to talk about the interview with Papa and then I got his over and like and Chamvara got to know I'm gonna Jakadaro Gonzi good defeat we say now we want to go on live on radio and was here and the end of our teach Gonzi now takutanga kuita interview stand by we are going live ndichinoti cheche zvinhu zvese zvichinoti dzi kuchadzima chi Chamvari like anditi zvikanzi nekutv neuku kune kwaita sei zvinhu zvadzima wana Chamvari unomuziya ndomuziya saka you are a journalist you can talk to her about that. All right. Chamvari I call her Aga. She is my best friend amongst the like
my DJs at radio. She was even there at my mom's funeral. You know, like these are things that just happened. My issues why am I even talking about this? Like I told you, my only problem is I'm outspoken. Right. Understand what I'm saying? So this is how it happened. And then vakomana ndobva vasara ndobva vadai, and then I lived a very hard life. A very, very hard life. Like I can't keep wanting kuramba ndichingocontinue zvinhu zvacho futi panapa, I understand. Yeah, I think I can't keep it go like I lived a hard life. You know, I had to, like, you know, I had to reach out to Chillmaster, you know, like there was a guy in Zimunya, like the kids on Batsrika, like it was just a lot of things I take up and go, and then in a KV we just tabatango dai so banya, and you know a lot happened. And a lot happened. Like we couldn't even communicate anything like as things were happening and what. So sometime last year, the wangu wakachizondiudza kuti pane hama yakazouya, and then everything beside kwa KV is now in order. Anditi kuti like pakuendwa kuchurch pakudai so that zvinhu zvacho zvese zvitese like zvifambe negwara zvekuti apa panao tinenge takufana kutanga kurefer back kumavideos einterview yekutanga yayi akapfeka hembe dzakanzi chi Dr. Bondi tiri kunoti where is Kevi, what does he think, where is Maz on the beat, what does he think, where is mfana anonzeroni, ari semfana anonzeroni ndakabva ndatomubuka ndaingomisa pavanhu vangu zveunamira. I don't relate with him in any way. Anditi he was part of the wofunza kuti ari kupi tabva ipapo. Kelvin Mutandwa from our family we can safely say kuti handisati ndakwanisa kumuona naye. I just feel like zoti pahama so far I think pahama like dzekusaidi kwake vari kutoti chi pazvinhu zvatakutomboita right now nekuita seiko hatisi kuda kuti uite association natigonzona zvawakatitira paipai. Nyaya dzacho dzakainvolva kuti tete vangu akakura like like vachinomuchengeta nekudai so vakanoshayikirwa nemwana anonzi Kisha. And Kevu wasn't there. I had to lose my mom. They were not there. Not of us. All right. Yeah. So it's one of those things I don't know, should we not talk about it? Because like so it's like it's a situation right now. Kevin Mutandwa, number like 0774 211 211. And it I wouldn't want to involve Master H in this. Well, let's say I'm gonna let's let the people shine. But it's like Ikoko, like they were working in Kelvin na Master H, and I had to talk na Master H because by the time I could like Kelvin Mtando angasara egg there, and things were changing in a lot of ways. Saka we just thanking God to Kelvin Mtando even so we are now in safe hands, and ndinongonamata zuva nezuva kuti kana neikoko kwaari Kevi ndinotonyatsoonoti like ndakatotaura naye we cool hatinyatsolinge so but maprocesses acho akazoitwa kuti like zvinhu zvidzoke back to normal ari kufanira kutoita kuti asalinge neni. That's what it came with. Yeah, but I think my explain on the side renyu nezvamaisangana nazvo different from manzwi andakazviitawo nemaonero andanda kuzviitawo I think nyaya yacho itori serious kudai kalevel even andandifunga kuti ndobamirira kaita se. Yes. No, it's like my dad is here. Like this, like nyaya idzi has my secrets. Like it's things happening. Like like atisana mwari, like atina simba, but these are things like zvinenge zvichiitika.
Right. I think takufana tichibve panyaya iyi I think tayatsonzwisisa zvotoita kuno zvotoita kuno zvotoita kuno aya ndiwo magumo zvotoita kuno zvotoita kuno zvotoita kuno zvotoita kuno zvotoita kuno zvotoita kuno imi zvotoita kuno zvotoita kuno zvotoita kuno isu aiwa herere pakuitika matuna mutuna vanhu vose vozviita ana muzvina fundo herere pakuitika matuna mutuna pasi parohwa nenyundo pasi parohwa nenyundo we party all night sleep all day izvo zvirwere zvatadzwa nemadokta Sly kana Dre mabhebha achitengesa kwaitiri okay chero kusina bhora zuva hari pero sina kuona mugay I can believe this chingwa chiripo patapa chisina peace vamwe vatoma atheist kuzvita varidzi veethizvo ndicho kakris masikeru tinawo but takuyenderera hakusisina kana chinhu wani chinoyera utaurirwa wenyimwa uyai muchionere varoyi ijawu imapera pere makatisika nemufananidzo wenyu mwari takunamata mufananidzo mwari aya ndo matuna mtuna makuna kuna mambo tererere pakuitika matuna mutuna vanhu vose vozviita ana muzvina fundo tererere pakuitika matuna mutuna pasi parohwa nenyundo dziri wondo matroops achitwa let loose azvisisiri nywi zvotozvona panews world kupfeka mask nekuda kwecorona but look we thought hakuna zvimwe zvirwere zvichazongonyuka bvunzai kwamunyukwi takungoudzwa nezvemaraitsi maraitsi marudyi muprofita uko nganga uko vachiudzana kuti handikutyi pfumi achita mari ashandirwa nevarombo tichakandira nemari chakukandirana matombo nehandanyakasikana zambesi tolimpopo vakukova vega munda wamakasiya uri gombo ndikakudzai zvavakandita munochema ndiri kumisidzana nevanhu vanorema ndikakudzai zvese munozori ndiri kuneba mukundichiko malaidza mawadi ererere pakuitika matuna mutuna vanhu vose vozviita ana muzvina fundo herere pakuitika matuna mutuna pasi parohwa nenyundo zvotoita kuno ingori hererere angori mangwenjere ngwenjere amenoti tichapaita simba ndikufila kuti vanhu vanofanira mayatsikunzwe pasina beat especially mavhesi chimbotiroverera no vane song yavada kupromote unfortunately we didn't get the ichawanika ainausowanika so you can do it pasina beat and so, then we call it a day so this is more like the heading of nyaya yedu yese. This sums it up. The first song for 2024, I collaborated with DJ Fantan. Inonzi Mamero Everywhere. Mamero Everywhere. Yeah, it goes like this. Ndakuita zvine musoro sesaloon. Ndodiwa nevana semakatuni. Uku kwakuchena kunge 5 peranun. Handikwate ende handikwate munhu. 2025 pakuda chifino. Kusaizwa pachindex mina ngisafunu. Handiterere munhu ini ndoterera machunu. Ndovapedzera kunge vakamirira maspunu. Kwazara mamero everywhere. Asiti chango budirira anyway. Hachina basa. Vanhu vanondita kunge nsina basa. Kwazara mamero everywhere. Asiti chango budirira anyway. Anchina bas nevanhu vanondita kunge nsina zvinomboramba kunyatsobuda seka chimoko kane curfew mulife ndaona zvinhu zviri hateful friend isiri loyal girlfriend isiri faithful vamwe vachitora mari tichitora befu ayas chirega indifame ndafamous I'm too sick in medical card receivers all I do kupedza masports and rema pundu shaz pamasports even what they do is discuss ndine baby nyama vuvu pamhepo ndina Jesus
Jesus pandinenge tinananiko vanenge vanananiko Jesus handigone kuverenga pandoridha ndakaiza matsaga anorwadziwa ndatengera bhebhi wangu pizza vanofunga handione maziso angu ndeehwiza manje inini namwari kainini munotopfidza ndichitengesa muchapera energy ndine drink vane twiza bhebhi ndikakuchinja ex wakakona anotiza hanzi ain't gone yet handizi gone yet hazi mafaniza dzizi comedy vanoda kundijaja nai mwari it can't mate dzekuprimary handitosemi ndingatopinde finary ndarohwa zvangu neaitari ndodiwa nezvidhaka kunge ndari toshanda nesimba totora mari ndakuita zvine musoro saloon. Check out Mamero everywhere out there on YouTube, guys. Much love. Yeah. Pane mwe level undakanakiro domira kuti pho kuti mwe level undakanakiro neni sina hangu mari ndika bandozongoti ana hangu mari bada Oyo 200 ibangela lombuso. What's 200 chi? 200 rands. Oyo ndaita mari shama. Aise kunakira 200 rands ndengomanya ka 100. Hayi ukubata sorry kana kuvenga sorry when information again isiriyo you know it happens you know like nebasa ratinoita people talk different things and zvinhu zvakawandisa unoziva kuti dzimwe nguva ndotomboreceiva kana makoza ndikachiti Gonzi taura neni nai ndiri kunyebera kuti wakadzidza pambizo kukwekwe zvone ndangoti because people run vamwe vakasvika vakuti hanzi Gonzi atengerwa akuda kuitiswa collabo naSeweek neuchi you know aleza collab na Seweek na Sean Kingstones. It didn't happen. Actually, I was blocked. Na Seweek now? No. None. Na Sean Kingston. Na Sean Kingston. Mama neta seko mu inbox. Sean King. No, anobvera ndambopinda mu inbox. It was something else. Yeah. Mango block. Something else. Sean Kingston ukamukumbira collab atadze kudaro. Yeah. Mabuzz. Nyaya dzinozowandisa. Buzz on buzz. Nyaya dzinozowandisa. Chindolero kanonzi kabhage ziko kandozunguiso paka intro kangu. Kana to 3 my lines kangu rine kaziko. Kabaz, kazigo, ndeke chitungwiza na Sparks muri kupi? Kwaziko. Boys mimi kutaura chokwadi mimi mune chipo ndakutokuti ana potamas kozi muri hipo. Inini ndonzi Gonzi mwembeo andizi libo. I'm the best rapper boys rangu you people. Nini boys rangu munozviziva I'm a deep boy. Nini ndinonyima akona kunditi ndipo here kana kundisowe mubhaibheri Gonzi imwe mbeo ma freestyle ngangu ndekumberi zigo ndoda kubhiga wewe sha wakapenga unodiwa na nyadenga plazifuta hauzidzenga rambochita politics chero mapoliticians akanzi vari kupikisana vari kana 76 usazosiye izvozvo temba isusu pamalyrics plus right now na Sparks 3 of it mix we done with you thank you all.